hanzi ku dark sounds speed no manyango ma greyhound kumasako manya ine dziri mu mind ndinodhaka vanhu fanike vambonwa point chin rega nditenge ndangoti yes mauto nditori mukadhonza muresi ndogoweza bhora unge mesi richimoko konangale yandizobata pezara hanzi wasvika paok ipapo muhomwe mako utonepei foni yako yafaita sei iwe toita sei ukangopinda ungobata bosilesi ipapo idhonza muresi kune manostro madhora mupesi inopirira mudenga unge droni bosilesi vanoita zvemafoni andizvoga pachikona vona goni pazvinhu zvacho chiteziboni ane mafoni manyama anopedza aiwe ivonofadza ira ndikudze mauto zvandifadza kana muchivharwa pamwe panondirwadza saka ibhosilesi kapokei muhomwe menyu makazadza pei usavharwe nemapa saka pana bhosilesi vanobvedza kana zvanetsa unofona vanongouya votokuona ane matachi screen machaja pamwe nemacd cd kunge cid ibhosilesi muri webasa pamaaccessories akapasa ndipatiriki pati kwete china masa wayo kweti kubhosilesi umuchita uyatengisizinu nabhosilesi bo apana kana msinu vanotengesa zvemaaccessories zvemachiwelari nezvimazini zvemafoni zvese hapana vane zvemafoni zvese uyai muzongotenga mese nabhosilesi pazvese muriko izidara